So akarwara ari ku South Africa nemafibroids ndovanzi anoda kuoperate, asi paakapinda muhospital usiku hwacho kwakauya vamwe nurse, mamwe manurses epachipatara ipapo vainge vari on duty vakarara. Hapana akanzwa movement ya nurse ava. Ndobva vapinda nurse ava murumu mainge mune mapatients vaine bhuku ravo, iro bhuku ravaifamba vachitika kuti nhasi vari kuuraya ani. Ladies and gentlemen, welcome to Slick Media TV. Pano pamazim untold stories pandokupai nyaya dzakasiyana siyana. Kana iri first time yako sakanga nokusiya wa subscribe, like no comment over tudzo kuti nhasi ukuona video redu uri nechekupi. Nyaya yedu iyi inobva nechepa South Africa kubva kuna Tete Memo. Tete Memo wada kutitsanangurira kuti mushure mekunge varwara vaita mafibroids vaenda kuchipatara chiri ku South Africa, uko kwavakasvika vachida kuoperatwa. Then usikuwo something strange and scary happened. A nurse anotozivikanwa kunzi she's a ghost lady akauya muchipatara achida kuvauraya. Handisina kukupedzera nguva, ndoda kuti tinyatsopinda munyaya yedu tinyatsonzwa kuti zvakafamba sei, chii chakaitika, chii chakatora nzvimbo. Makadii mukoma Slick, zita ndinoitwawo Tete Memo, ndiri kuno ku South Africa. Ndakarwara muna 2017 ndaiwa nemafibroids, but yakanga atora nguva yakareba ndichingonzwa kuti ndine dambudziko remudumbu nedambudziko, zosvika ndaenda kusikani, ndaenda kuchipatara. Saka pandikaenda kusikani ndikaenda kuchipatara ndakabva ndaendeswa, pandaonekwa kuti kwete ndaitoda zvokutoti ndikwanise kuiswa operation kuti ndibviswe nokuti akanga akura. Zvisinewo pakabva painzi ndiite emergency, ndobva ndaenda kuno-operate pandabhukwa. Ndiri ku-operation kwekwe ndakanyatso-operatwa zvakanaka. Ndaoperatwa vakandibvunza kuti munodei chamungade kutaura before operation. Ndakaenda kuchipatara chaiva chinonzi Raima Musa Mother and Child Hospital. Saka ndava ikoko vakandida pa-operation bed, vakanditi munodei chaunoda kutaura before operation. Ndakangovaudza kuti ndinoda kuti maoko enyu azoropafadzwa naIshe panguva yamunenge muchindiita operation, kuitira kuti ndizokwanisa kumuka ndichiona kunaka kwenyika ino again. Vakati amen. Nekudaro ndakabva ndaita sei, ndakabva ndangopera simba nemishonga wangu wandisa pavandiita operation. Wandiita operation kudaro ndakarara. Ndakaoperatwa na 10, ndaifana kumuka na 12. But handakwanisa kumuka na 12 dzedzi, ndakazomuka na 2. Ndamuka na 2 ndakamuka ndiri muka rest room. Kai kekuti ndofunga vanenge vachimbopa munhu chance yekuti anokwanisa kumuka kana achinge afa here zvezvo kumupa machances. Saka ndiri mukarumu kake ndakanzwa voice rakandidaidza. Ndakadaidzwa voice richienda kurefu rakati Memory. Rakanga rine maecho voice rero, echo sound chinobudirira. Saka ndo pandakabva ndati vhondo kudaro ndakaona manesi akatondiunganira akawanda achitondipresa akati aiwa usaite noise right. Ndobva wandidzikamisa, ndobva waita sei, ndobva wanditora kudaro. Ndakapepuka ndichiona ndakasungwa, makumbo angu akasungirwa pamubhedha, bhodhi yangu isi nemusoro zvakasungirwa pamubhedha. Wakati when it comes to death you are so violent. Ndakabva ndati I'm sorry, ndakandakupota ndichirizina mbichana. Saka nokudaro wakabva wandipusha wachindiendesa kuwodi. Ndakanga ndiri muwodi 10. Muwodi 10 makanga muine 20 beds. Pa 20 beds ndakanga ndiri pa bed number 10. Saka wodi 10 iyayi yakanga yakatarisana newodi 9. Saka yakasvika nguva yekuti ndakanga ndine drip rangu. Padrip apa panga paine injection. Saka ndaipota ndichipresa, kana ndakunzwa pain ndopresa injection iyayi yopinda mubody. Pain iyo yobva disappear ndokwanisa kurara.
Saka nguva dzakanga dzasvika pana 10 minutes past 2 ndakatanga kurota ndiri kumusha kuZimbabwe. Ndiri kumusha kwangu kwaMurewa ndakarota ndichiona makondo totichi magungu aya ane pichi white pamusoro. Hatinoona kumakuwa kana chienda kunovigana ndo ndakatanga kuona kuhope ndichirota achiuya so richiti kana rakuda kusvika padhuze ndobva rareba mutsipa so ndorirwisa ndobva ndaridambura mutsipa weroenda chitonge zvimavhambaya roya rimwe futi. Saka pakazoya richi 3 manje ndopa ndakabva ndazoona mai wangu neni mai wangu wakazoshaika kare. Saka ndakabva ndazoona mai wangu wakamira mama akaita mugiraundi rebhora vari nechekumhiri ndiri nechekumhiri panga paite netumuti tushoma. Ndobva ndati amai. Saka ndakati amai ndichimhanya kuenda kwavari neslow motion. Mai wangu wakabva wandinzvenga. Saka mai wangu pawakandinzvenga uchipinda musako ndakabva ndasara ndakamira papi pawangu akamira paipai. Ndobva paita sekuti pauya mumwe munin'ina wangu ndobva ati sisi ko made kuti mupfeke hembe dzenyu dzakanaka dzedzi tiende pane kune pati kwatiri kuenda. Ndobva ndati nini handisofara zvoenda kupati, I'm not interested kuhope koko kwataitaura kudaro. Saka zvisinei makondo aya akuuya futi kechitokuda kuti asvike arwisane nemi zwara dzatobuda mukati memaoko adzo memakondo aya magungu. Ndobva ndati pepu. Saka pandikati pepu ndopa ndakaona nguva dzanga dziri pasina 10 past 2. Munoziva zvinoitika muwodhi ndezvokuti kana uri muwodhi kana vanhu makurara malights anenge asiri on like the whole anenge ari onesa malights anenge ari nechekunze akaita kakudhima but munoita se muchioneka kuti munhu uyo munhu unongonyatsoona kuti uyo munhu but mune musina chiedza cheshe chiri too sharp. Ndobva ndaona ndakarara kudaro ndakabva ndati pepu. Ndakabva ndaramba ndakati zii ari pa next door pangu aita kanainga kuchema so achiti zvokurwadziwa nepain zveshiya. Saka ini bhedhi yangu yainge iri pakona ndopanga pari pa number 10. Then yobva atanga futi kuita se kuenda nerimwe side. Saka ndakaona mukadzi akabva kuwodi 9 achibva apinda. Mukadzi wanga akabata bhuku. Manesi ese anga akarara. Bonzo kamukadzi akanga katete kuti nditi she was Indian no, kuti nditi she was black no, kuti nditi she was white no. Mukadzi but aita unge kanoshanda kakapfeka hembe dzegrey so but andina kukwanisa kunzwa mafootsteps emunhu kana handira kakasina mafootsteps. Saka kanga kari kaslim. Saka mukadzi uyo akasvika pa bed number 1 ndobva avhura folder rowa rwererere. Saka pakavhura folder pabed number 1 paiva nemurwere anga aripo aivhura zvefast zvese zvekuti ubva apedza paina pa next bed zvese ndaimuona but wanhu wese wanga wakarara. Indine ndakamuka chiri patime yacho pandakamutswa nemagongo aya. Saka ndadaro so ndakabva akabvenda pabed number 2 abvenda pabed number 3 mukomasiliki abvenda pabed number 4 number 5 achitarisa zviri fast 6 7 vasvika pabed number 9. Asvika pabed number 9 paipai akabata mukadzi uyoyo aichema uye tese takataitawa same type of op yepadumbu apa. Akabata mukadzi aichema uye akamubata achita se achita kunge ari kumutarisa. Aipapo inini ndakabva ndapinda kurifunga kuti nesi auya. Nesi zvaauya regai nditi se ndifanira kubata folder kuti ndimutambidze. Instead yokuti yena paari kubva pamubhedha ipapo atarise kubhedha kwandiri akabva ndifuratira gotsi rangu. Akabva ndifuratira iye bva gotsi vaenda pabed number 11 bva ndifuratira kubhedhi kwangu number 10. Akandifuratira ari ku9 akabva tenderera akatarisa ku11 akandifuratira futi. Ndobva aenda pa11 13 kusvika pa20 but nini apa somewhere bed number 14 ipapo ndakabva ndakabatwa rurimi rwangu kuti ndibvunze kuti hamuna kutarisa folder rangu. Handisindina kukwanisa kubvunza hamuna ndakangoti ndakabata folder rere. Ndobva ndati rega niende kutoilet
ndakandabva kubviswa katete ndobva ndaenda kutoilet. Ndichifamba ndichisvika kuenda kutoilet kudaro ndakasvika kunopinda mutoilet bva ndashandisa toilet yangu ndaida kubudisa mvura ndobva ndabudisa mvura yangu ndobva ndadzoka. Ndaida kurasa mvura ndarasa mvura yangu ndobva ndadzoka. Ndadzoka handimuzoti muhospital mune mapillars ari pakati pehospital, mabig pillars aya mamwe anenge akanamirirwa something wachinyora wachinyora zvinenge zvimamedication kana zvehealth zvaunenge wachingonamira. Ndopa ndakasangana nemukadzi uye apedza manje kutarisa wanhu. Ndati akatenderera mukoma zvokuti akaita kunge chamupupuri kuti wii. Maziso angu pandakati bwai kudai soka ndakamuona akutobuda kudhoo akutoenda. Pandazvibvunza kuti then chii chakumboitika. Ndaipapo ndati miri wangu wakati nyau. Ndakasvika kunopinda mumagumbezi. Ndapinda mumagumbezi ndobva ndanyatsobata dripi rangu randakandinaro bva ndapinda bva ndanorara. Kuti ndipinde mumagumbezi ndikafunga gumbezi ndakanzwa gumbezi rese kusimuka kuti rabva panyama yangu. Gumbezi kuita kukwira mumhepo. Ndakaitira kunobata kudai sokuti dzvi gumbezi ndichiridzorera pabhodhi pangu kuti ndichifile. Ndopa ndakatanga kufunga kuti imi munhu uyu anga asiri munhu uya. Chii chaitika? Bvudzi rangu rakamira kuti ndakatadza kurara. Ndakanga ndine fresh operation zvekuti ndakatadza kurara kusvika mangwana kuseni kumapasti 5 manesi achiti mukai. Ndikawadaidza manesi ndikaona waunganira mubhedha uyoyo bhedhi namba 9 uyoyo. Ndikabva zvikanzi what's wrong. Ndikati swindirai padhuze. Ndikati something happened during night. Zvikanzi chii chaitika. Ndobva wadaidzana muaudience manesi. Ndikati pane nesi auya kuno kuna 2:10 kana kuti ndimetron kana kuti ndichi. Zvikanzi no, hatina nesi akadaro, hatina munhu anouya nesi anouya na 2:00. Hakuna kusvika nahafasi. Manesi okutanga anotanga kusvika na 6:00. Ndikati ndozvaitika. Wachinotasa mukadzi wepa next bed uyoyo operation yake yese yanga yakarudunurwa yese yakavhurika dumbu rese rakabuda panze ropa rakawirira kuzara pasi. Zvikanzi wadaidzana nevamwe mawodi. Zvikanzi we used to hear people talking about this. Anga akaita sendikati that one is a human but haana footsteps, haana mafootsteps haanzwiki. Anofamba as if arikuita kakutsvedza zvokuti autombomunzwa. Zvikanzi ndobva nditi alright pamwe manightmares semunhu angati ari kubva kutheatre ungosati wapera anesthetic pamwe yange ichiri mubhodhi mako. Ndikati no, ndanyatsokuona time manesi ndobva azouya ndobva nditi unonamata here mwanangu kuti unoita nezvemudzimu. Ndikati inini I believe mune zvese. Ndobhilivha kuti nzimu yangu inochengeta. Ndinobhilivha kuti Mwari ndiye muponesi wangu. Saka kana iyo mudzimu iri pasi paMwari, zvikanzi kana uchinamata keep on praying zvakasimba, Mwari wako unewe. Kana uchiita zvemudzimu ende unotenda vari pasi akuyambudza. Vanhu vakawanda vari kutadza kuyambuka vakasangana nemunhu iyeye. Munhu iyeye kuuya kwake anga atovenga iyoyo, anga achitotsvaga zita rako. Unfortunately akuona wakasvinura. Ndo zvinoitika. Ndikati saka time yacho ndakabva ndatadza kana kurara kana kuita sei. Zvikanzi izvezvi ungakwanisa kukurara because hauna kurara usiku. Ndikati handina kurara ndabvira na 2:10 ndakaita sei ndakazviona kusvika nhasi. Ndobva ndakumbira doctor operation iri nyoro isingaiti kuti ndibve pamberi. Ndikati ndokumbirawo kuenda kumba because that person akadzoka today anondiona ndakarara because ndakurara ndienda week. So please may I go home, please discharge me. Ndobva watondisainisa zvikanzi if anything happens kwauri zviri kwauri but hatibvumirwi kudischarge but through situation yawasangana nayo enda kumba. Zveshuwa ndakaenda kumba. Manesi akanga achingondifonera, madoctors achifonera how are you feeling, are you okay. Asi mukadzi anga ari panext door pangu iyoyo akanga atofa, akaita kuvhurwa. Saka muchiona kuti ndakazoziva kuti that's why tichiti tikaenda kuhospital tinosvika kunoona munhu ari right, atiti tototaura naye everything but mangwana kuseni tinoona munhu uyoyo akafa. I think kuhospital kune zvinhu zvinopedzisa vanhu, kana kuti ndoti masatanist here, kana kuti nditi i-combination from the theatre here inenge ichida something kubva pauri. I don't know. Ndakatadza kuziva kuti chii. Ndakatya, ndakanzwa kutya ende panguva yacho ndakaona kuzvishoshoka Mwari wakanga waineni because ndakamutswa
gongori iri rakuda kuti ribudise nzwara risvike rindibate nzwara, ndakabva ndamuka. Saka ndonyaya yangu mukoma Slick yakaitika kuSouth Africa kuhospital inonzi Raima Musa Mother and Child, ndichiitwa operation yemafibroids akanga ari mudumbu. Ndo zvakaitika pandiri. Zvakaoma. A lot of things are happening in the hospitals. Chisiri kana kumbotaurwa. Zvakawanda zviri kuitika muhospitals. Kuna vamwe vari kufa nenguva yaMwari, kozoti vamwe vari kufa nekuti pane zvinenge zvaitika. Ladies and gentlemen, let me know what you think in the comment section kuti mutiudze kuti nyaya iyi munoiona sei. If it was you, zvaitika kwamuri, motozonzwa nemanesi kunzi vazhinji vanosangana namai vavo havararame, munoitawo sei? This is Slick Media TV, pano paMazimu Untold Stories. Kana wanga waona video rese kusvika kwese kuno, ndokumbira kuti ushare to as many people as you can. Tinoti channel iri kukura, ngatingovavarira tisvike pa 10,000 subscribers apo. Tusvika manje. I trust you guys kuti aiwa hamuna kuomera nema likes nema comments nekushare kwamunenge muchiita. Until next time. Ko Zaza.